akaita kuti izvo even president, the late president Mugabe, asawana a decent general, burial. Because the party has been hijacked in Matsotsi. Even if you go to the party headquarters, right? Kwazara Matsotsi uku, where Mr. Shamoni was commissar, akatora ma general, vakawari vakuru veuhondo, vakauya akaita ma general muno. Vaita ma general muno, pakapita kasikueri. All those generals were fired from the party HQ, right? You see? Sakachi ichocho. Shoti vana muchena vaya, vana shungu, vese vana zlovu, namo vakuru vana Sydney, right? Vanobviswa ku party headquarters kuti vasa vaita zvavanoda, right? I'll give you a good picture example. Yana Zvunavashi, right? Roya Zvunavashi yekuhundo inozikanwa. Roya Zvunavashi yemuno inozikanwa. Roya, ya General Chimombe and others, vakanotaya ku contest in-house elections. By in-house, I mean primary elections. Right? Wanzeri, zvinozikanwa izvozvo. Right? Norondo dzavo dzese. Right? Zvunavashi from Commander Defense Forces. Nana General Chimombe, navamwe general, endai kumisha yenyu ikoko. Right? Muno campaigner. Right? When I okumusha kuya uko, because problem ema comrades, vanonyanya kuita discipline. Imwe discipline isingabatsiri. Woenda kuya, anopuwa mufudza-mombe. Because system inenge isingakudi. Mufudza-mombe onzi adya Zvunavashi. Onzi adya Chimombe. Necontribution yavakaita iwo. No, but doesn't that make you feel